ndokwasei zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu konai pastor. Mufaro wangu kuti tinge tiri tose mazuva ose pachirongwa ichochi. Tine imwe hama yedu yakabvunza mubvunzo maringe nezvekuroorwa izvi nekurambana. Regai tiverenge mubvunzo sezvauri tozoona kuti tingau dambure wakaita sei. Kuti iye panapa, according to Luke 16 verse 18, masingulo haangaroorwi futi here. Okay? Ndofunga paari kuti masingulo haasi kungotaura chero musikana asati ane mukomana. Ari kureva kana achiti musingulo ari kureva vakatomboroorwa but vakadhivosa vasingulo zvakare vakamboroorwa. Saka ndichaupindura ndakarerekera kuti iri iroro. Handifungi kuti ari kutaura vasikana vasati varoorwa. Saka ngatiende pana Luke 16 yacho yataura vhesi ya18. Tinzwa kuti inoti kudii? Inoti whoever divorces his wife and marries another commits adultery. And whoever marries her who is divorced from her husband commits adultery. Ndozvitorwa panapa. Ani nani anoramba mukadzi wake oroora umwe aita upombwe. Uyo anoroora arambwa nayo ari kuita upombwe. Saka ndopari kubva mubvunzo kuti saka kana munhu andorambwa kuroti hacharoorwi futi here. Ndo pari kubva mubvunzo. Malachi chapter 2 verse 16. For the Lord God of Israel says that he hates divorce, for it covers one's garment with violence. Says the Lord of hosts, therefore take heed to your spirit that you do not deal treacherously. Now, kuona vhesi chiti Mwari anovenga kurambana. Zvinonetsa kuti ufunge kuti pane paachazoti andaitamba hangu ndirozvifarira. God hates divorce. No underlying fact yatofuna kutanga taisa, especially if we ponder to get into marriage, kana tiri marriage tanga takufunga kuda kusiya hama yedu. Nanzi God hates divorce. Tinozviita hedu but toziva kuti ndaita zvinhu zvinovengwa naMwari. Now if God hates divorce, kurova kutoti zveshuwa nyangwe zvinhu zvakadai zvikapenda zvikanyatsopenda zvekupenda ndongoshingirira here. Regai nditange naMatthew ndozoenda pana 1 Corinthians. Matthew chapter 5 verse 31. Furthermore, it has been said, whoever divorces his wife, let him give her a certificate of divorce. But I say to you that whoever divorces his wife for any reason except sexual immorality causes her to commit adultery. And whoever marries a woman who is divorced commits adultery. Now, Teresa, anzi makanzwa mimi kuti zvakanzi anenge anapa mukadzi wake ngaamupe certificate. Asi ini Jesu ndoti kwamuri, ani nani anoramba mukadzi wake for any reason except adultery, zvikanzi anoita kuti aite upombwe munhu ari kuramba. Zvikanzi and ani nani anoroora mukadzi arambwa, iyeye aroora mukadzi arambwa ari kuita upombwe, ari kuramba muupombwe. Ndakuiverengawo isingangorovi vakadzi chete, because zvinonzi varume havaiti upombwe, vakadzi chete vanoita upombwe. But I say to you that whosoever divorces his husband, whosoever divorces her husband for any reason except sexual immorality causes him to commit adultery. And whoever marries a man who is divorced commits adultery. Ndi Jesu ari kutaura. Vanzi kana munhu arambwa tisataisa zvoupombwe. Kana vanhu vakadhivorsa, zvanzi naMwari ndinovenga, vanhu voenderawo mberi kuita zvinovengwa naMwari, vorambana. Ani nani anoroora munhu arambwa, iyeye nyakuroora wacho ari kuita upombwe. Aramba munhu ari kukonzeresa kuti waari kuramba wacho aite upombwe. Ndotaura naJesu Kristu. Ndotsaka Mwari ati ndinovenga kurambana. Saka kana pazoitika kuti parambanwa, ari kuroora munhu arambwa ari kuita upombwe. Ndozotaura Bhaibheri panapa. Whoever marries a woman who is divorced commits adultery. Handisi kuona kuti Bhaibheri riri kuti whoever is remarried is committing adultery. Riri kuti whoever marries a woman who is divorced commits adultery. Saka ndoziva kuti pakaoma, nekuda kwehama yedu yabvunza, pakaoma, but ndozvazvitongori. Saka chinenge chakangonaka kuti ukaona marriage yakuita seyakunokoromoka, ngapachemwe, ngapanamatwe, ngapatsvagwe zvingatsvagwe kuti igadzirisike. Tisatombotange taita zvanzi naMwari ndinovenga, because kutozoenda futi pamberi kuchinoroora kana kuroorwazvo indamborambwa yatoimwe mhaka yechitu, inenge yaimwe mhaka yechitu. Saka zvinoita kunge zvakaoma nhai pasta, zvinondochingogara here, but ndokubuda kwazviri kutoita panapa. Ani nani arambwa nekuda kwoupombwe, akaroorwa vari muupombwe, akaroora ari muupombwe.
aramba uyo akonzeresa kuti apinde muupombwe. Ndijesu ari kudaro. Then ndakupedzisira na 1 Corinthians chapter 7 verse ya 10. 1 Corinthians chapter 7 verse ya 10. Now to the married I command, yet not I but the Lord. A wife is not to depart from her husband. In other words, don't divorce the Paul. But even if she does depart, let her remain unmarried or be reconciled to her husband. And a husband is not to divorce his wife. So the underlying principle is not divorce. But kana marambana hanzi, kana marambana mauda kufunga zvokurorwa dzokera kuno ongoina. Ndoziva kuti zvakaoma wazoti basi. Ende handina zvandogonawo kuita. Ndo zviri kungotaura Bhaibheri. Mwari anovenga kurambana. Kana marambana nenyaya yeupombwe, ukanoroorwa wamuupombwe, ukaroora akarambwa wamuupombwe. Paul kana wada zvekuroorwa dzokera kune iyewo kutanga iye. Sadai Mwari akatibatsira vanhu vaMwari, especially vari marriage. Let's pray for our marriages to be strong. Those who are contemplating marriage, don't rush. Usangoone mota kuti ndakutoenda. Usangoone phone iPhone wotomhanya. Don't rush. Usaudzwe nevanhu kuti vawagarisa. Kana iwe usati wakunzwa kuti wakuda kupinda marriage, don't be rushed by people. Pray to God and he will guide you. Mwari atibatsire. Amen.